Mzita la Baba Mwanakomana na Mweya Msanje. Amen. Baba tinodzoka pano semhuri yenyu yamakayambutsa mudenda reCovid. Vamwe vedu takazadzwa nomufaro nokuti makatiitira zvakanaka mukatiponesa, saka tauya kuzokutendai. Vamwe vedu takazara nemisodzi pamatama nokuti makatitorera vadikani vedu nedenda reCovid. Naizvozvo tinenge kukunyunyutirai, hatizivi kuti totikwa muri Mwari. Imi Mwari muri Mwari, munoti mushoko renyu, ine handisi munhu, ndiri Mwari. Mumwari wenyu Mwari chitaurai kwatiri mangwanana ano, kuburikidza nemuranda wenyu Nhando. Musangane nomwe nomwe pakati pedu at their point of need. Tigobva pano tava venyu zvachose, isu nemhuri dzedu. Vakudziwe Baba noMwanakomana naMweya Msanje. Sezvakanga zviri pakutanga nazvino nakare kose nemisi isingaperi. Amen. Muzita renyu Baba noMwanakomana naMweya Msanje. Amen. Madekwana hanzvadzi yangu Francis Mudungu akati zvakamumomotera. Vadzidzisi vake vose vanga vakamutarisa achitaura. Ibva ini zvakandisunga. Madha General vari pano. Vari kuda kuhwa kuti zvinonzi chiko naEriza. Hanzvadzi zvako zviri nani. Kwete izvozvo zvoga, haugoni kutaura mumashure marekta kana vapedza kutaura. Zvakatondisunga too bad. Motongondigwirawo urombo. Musi wa12 March 2020, ndakanga ndiri kusunganidza zvinyorwa zvangu ndine shungu yokuti ndipedze chitsauko kana kuti chapter yandainyora. Ndakanzwa alamu kurira. Ndakabuda ndichimhanyira kwataifanira kuungana kana alamu yainge yarira. Nguva zhinji kana tanga taungana, pataiungana taifanira kuadreswa nemunhu anonzi the dean of the faculty. That day it was different. We were addressed by somebody very big in the university institution called the Rector Magnificus. With a very sad voice, he said, "The government has ordered that all universities should close in the next 3 hours until further notice. Therefore, I ask you to vacate your offices in the next 3 hours and pack anything that you need for 6 months. 6 months yakava gore yakava maviri, and the rest is history. Covid yakanga yapunya chisero in the Netherlands where I was studying. Kwete ikoko chete, kwese yakanga yapunya chisero. I felt my head spinning. I cannot tell you how many times I cried. Ndopandakatanga kunzwisisa baba vangu vaiti vakafona nguva yese vaiti kwakadii kumasango. Ine ndaiti mumasango emutaundi muno zvaisareva chinhu kwandiri. Asi musi uyo ndakaziva kuti ndiri musango zvechokwadi. Takamhanya, takanamata, takapfugama, takaita chese. Asi Covid yakaramba inesu. Takasvika pakupedza zvikoro. Pachinhu chikuru chaunenge uchiita, unenge uchida kuti mhuri yese ivepo. Vanopururudza vagopururudza, vanoti zvaitwa chihera vagoita saizvozvo. Ndakanga ndichingorizaire gondo ndiri ndoga pamusana peCovid. Vanobana namai, vakomana vanenge vari pano. Tiri kusangana paretreat ino musure meCovid
inini ndofunga tinobvumirana kuti tave musure muCovid hongo vanoona nezveutano vanoti ichiriko, asi pakutongoona kuti takagara pedo napedo ndofunga toda kubvumirana kuti tiri musure meCovid. Zvichazouya mberi hameno ikoko. Tiri pano saizvozvi tiri kuuya nemafeelings akasiyana-siyana. Kune vamwe vaiti vakaenda kumaretreat vaibhuka hotel room neumwe munhu vakagara naye for years. This person is no more here now. Ndoda kutaura nemunhu akadaro mangwanana ano. Kuna vamwe vari kuuya kurunyararo runo vari kurwadziwa zvokushaya kuti vobata papi, muviri wose unoita kunge wave ronda rimwe chete. Ndini vandoda kutaura navo mangwanana ano. Asizve kuna vamwe vari kuuya pano vakaitirwa zvidhafu muCovid imomo. Vamwe vakaroorerwa, vamwe vakaroora, vamwe vakachata, vamwe vakagraduata. NdiMwari anotukunyidza, ndiMwari anoita mvura mugwenga, ndiMwari anomeresa mbeu. Ndoda kutaura nemi zvakare mangwanana ano. Isaiah 43 inodaro verse 16. Imomo mugwenga anomeresa mbeu. Saka ndinofunga vanhu vakadaro vari kuuya kuzotenda. Ndinozviziva kuti kutaura kuvanhu vakasiyana-siyana. Kana ndikasataura nemi mangwanana ano ndine urombo, bvumai mweya mutsvene ataure nemi kuburikidza nezvandichataura pano. Covid yakapera hongu. Tinobvumirwa kufunga zvakawanda nekwakabva Covid. Asi inini mumafungiro angu ndinofunga kuti Covid yakakonzereswa nenyaya dzatinosangana nayo kuna Exodus chapter 7 to chapter 9. Mumachapter maviri imomo munotaurwa kuomarara kwemwoyo yavana Farao veIjipiti maringe nerudzi rweIsraeri. Mwari wati kuna Farao, iwe rega vanhu vangu vaende, vanhu vangu kwete vako, vanhu vangu vaende kwavanogona kunotinamata vakasununguka. Farao anoomesa mwoyo. Izvozvo zvinokoka hasha dzaMwari. Ndati tinobvumirwa kufunga zvatinoda maringe nekwakabva Covid, asi nangu sairiza ndo zvatiri kufunga kuti Covid rakakonzereswa nokuomarara kwemwoyo yedu kwatinosangana nako even munyaya iya iri muOld Testament yandati from Exodus chapter 7 to chapter 9. Chipo chakaitika. Asi Mwari aona kuti vana Farao vari kutomusaiza, akati andoda kuratidzai kuti ndiri Mwari handisi imi. Anoburutsa hasha dzaMwari. Kunonzi kwakatanga kuuya bvakanira rematafi. Imunoziva kuti matafi anotsvedza, anoziva. Saka ukatsika wani unogona kutotsvedza. Hanzi vaifamba vachitsvedza vachitsika pamusoro pematafi. That's how bad it was. The whole country was slippery. Kana vanoda gogosa nairiza zvakashaya basa. Because vaitsika pamusoro pematafi zvichitsvedza. Nyangwe zvakadaro vana Farao havana kurerutsa mwoyo. Mwari akaunza nhunzi. Handiti munoziva kuti mukaona nhunzi muchikafu mubva matora sachikafu. Nokuti nhunzi is pleasant, right? Hanzi vaitonoka nhunzi kuzunza mukanda uko wotodla woenderera. There was no option. That was the default mode. Dzadza nhunzi pese nekusema kwamunodzita ndoda imi maZimbabwenzi. Kusema kwatinoita nhunzi dzakadzaa pese. Kwakauya mamota, kwakauya umhutu. Handinoziva kuti mukaona utunga munodai vakanzwa nekungodai yakanga yangova chezuva nezuva vachingodai vachirova umhutu. Asi vana Farao vanokurerutsa mwoyo wavo. Kwakauya chimvura mawe, kwakauya mhashu, kwakauya rima kusvika kuti ndo. Wakafikwa namatangwe. Kusvika Farao vati aiwa ndabvuma, I surrender. Mwari ndokuita
chavanofanira kunge vachiita nemunhu, kuti munhu abve munyika youtapwa aende kunyika yechipikirwa agone kunonamata Mwari wake sezvazvinofanira. Humanity has become more like pharaohs. You and me, we've become more like pharaohs. Tiri muzvivi, tiri kutadza. Ndoda kuedza kutsanangudza kwandinofunga ini nemufungo wangu kuti ndokwakabva COVID. Kukanganisira Mwari kwedu, kuzvienzanisa isu naMwari. Mwari vanogumbuka. Mwari vakada kutiratidza kuti ndiMwari kuburikidza nedenda reCOVID. Tinoda nyasha dzedenga. Izvo zvimwari zvavakatibudisa muCOVID vari kutipa test. 1-2 testing. Have you learned something? Have you repented? We don't know how long it's going to be like this. Tisina mamaski kudai. Saka tisikuda kurivara. Ndosaka tichauya pano kuti tizotaura nezvazvo kuti hatisi kuda kurivara, tichaungefanike takangana tezuro nehope. Tiri patesti mufunge. Mainvigilators akatarisa mukakopera meno zvenyu. Toda kukumbira Mwari kuti vatiyambutse muzvivi zvedu zvinoudza hasha dzavo. Baba ndiyambutse rwizi, Baba ndiyambutse rwizi, Jordan. Baba ndiyambutse Rwizi, Baba ndiyambutse rwizi, Baba ndiyambutse rwizi, uru rwizi, Jordan. kana COVID yadzoka, Baba ndiyambutse rwizi, Baba ndiyambutse rwizi, uru rwizi, Jordan. Handigoni kuzvitaura zviri zvedu zvatiri mazviri, nokuti zuva rimwe chete harikwani. Asi imwe neni tinoziva patinounza hasha dzaMwari. Vataura kubva pamashure pangu vari kuwedza kuti nguva yekupinda mukati medu. Nezuro pamudumbu vakati munotyisa mukati medu, nokuti munosangana newe munhu pasina drama. Munosangana newe chaiye. Zvinonga zvitiza here. Could you imagine honestly kuti tinongomuka mangwanani. Munhu akasikwa ari munhukadzi ongoti andichada kuva mukadzi. Andichatodaro. Umwe akasikwa ari murume ongoti andichatodi. Ndakuda kuita mukadzi. Bhaibheri shoko raMwari muna Genesis chapter 5 verse 1-2 rinoti kubvira pakutanga Mwari akavasika vari munhukadzi nemunhurume. Male and female, he created them. Marujata, ndiwani nhasi kuti uchada kuva mukadzi? Wezebedia, ndiwani kuti haudi kuva murume? Nokuti Mwari mukusika kwavo vanopenga. Hasha dzavo dzorega kumuka nei? He did not only created the male and female, he created them in his own image. Genesis chapter 1 verse 27. Akavasika akavafananidza naye Mwari pachake. Not only that, and at the end he said, it is very good. Tell the person sitting close to you and say, you are very good. Ndatini kana waramba zvawakasikwa uri naMwari, uri kuburutsa hasha dzaMwari, unotidzosera COVID. Tambira zvawakasikwa uri naMwari, hazvina mhosva kureba, kupfupika, kusviba kana kutsvukirira. Zvakanaka zvakadaro. It is very good in the eyes of God. Mumwe anongomukawo. Oti, hachaendi kumushaini, ndinoroiwa. Zvinenge zvichirehwa mai navamwene ipapo. Simply because they've aged. Kutokuda
Munokura kuroya. Amene ni muri kumanyira kukura. Mutwaza passports kuti muite yangu, unozi muri varori. Marujati. Ndevada kuroya vasina kutswanyira mutumbo. Vagokuroya vamweni nhasi vakakunzira murume panyika izvozvo vakachinja zita. I'm Mrs. So and so, and you take pride in that, which is fine. Because no one around the world can show you tell on the road. Kwana Marujat, Kwana Zebedi, Mumutsa Shazamwan. Munaba Efeso chapter 6, verse 23. Monotimo, Nechirungu, do not cast me off in the time of old age. Forsake me not when my strength is spent. Kukura haizi sign yokuroya, kukura wisdom. Ngati vade vanhu ivavo vari kumberi kwedu vakationesa nyika ino nokuti zvatiri zvakabva kwavari. Tikasadaro tinomutsa hasha dzaMwari. Zvinondiitira fani. Munhu anenge achikampena kuva MP constituents. I mean like a constituents. Dzokera kumba kwedu kwaseri mako. MP constituents. Anoda kuchengeta constituents, yes. Asi agona kuchengeta vanhu vaviri, mai vake nebaba vake. Like really 2 people. Amsaseke nemiwo. Makazvarwa muri 7. Mukaritirwa nevanhu 2 muri 7. Asi muri 7 hamugona kuchengeta vanhu 2. Musafungonitanezva MP ari muno MP of your family. Tinomutsa hasha dzaMwari. Chokwadi COVID inodzoka. Pinda mukati menyu, ngapinde mukati medu, tioneka kadiki kanounza hasha dzaMwari. Ndiri kutaura nekwandinofunga kuti kwakabva COVID. Zvamunofunga muzondiudza wamangwana, izvi ndizvo zvandiri kufunga nokuti ndapuwa mukana umira pamberi penyu. Mwana usumudza banga, kushinga musumudza banga, kushizha munhu kudai kunge huku yechiboy. Kuuraya munhu pakuyerera. Do you not know that you are killing God? Nokuti munhu yakasikwa nomufananidzo waMwari, handizvo zvakataura Genesis 1 chapter 27. 1 chapter 1 verse 27. Akasikwa nomufananidzo waMwari. Zvino kana woshizha munhu uchita kunge unoshizha huku, Mwari wofara. Chokwadi tinofa neCOVID. Some of us are married to people with their history. Vane vana vavo. Uwe makaroorwa vane vana vavo. Hamuchadi kuvaona ivavo. Mongoda munhu wani iyeye. Makangana kuti munhu iye ane history yakamutenderedza. Kana mugova, munogova iye abuda. Kana paChristmas haatengerwi. Vamwe vakatosiiwa kumusha, handisi kuti neyamavhiza inezi, get me right here. Inonetsa. Asi effort yekutora nherera idzodzo dzemurume wako kana dzemudzimai wako dzakasara. Have you done something? Muna Proverbs chapter 23, verse 10 to 11. Inoti nechirungu, if the orphan cries, my anger will be kindled and I will kill you with a sword. Hasha dzangu dzikauya pamusana penherera idzodzo ndichakutsonda. Mazviwa? Taura munhu ari pedo nekuti uchatsondwa nekuda kwenherera idzodzo. Azvoti ndizvo zvinokwanisa zvofundisa izvozvo. Zvofundisa. COVID yakatidzidzisa zvinhu zvakawanda zvatisingagoni kutaura iye zvino tikazvipedza. Tichanyora mabhuku. Amene ake akapusa asina kudzidza chinhu pamusana pedenda rinonzi COVID. Handisi kuda kuti ndisumudze vakabatwa nayo muno vari muno nhasi. Asi nechemwoyo zviti I'm a testimony kuti ndiri pano. Talk in your heart kuti I'm a testimony.
your hearts. But the Spirit is moving now. Mafunga kushedzera, which is excellent. Chapter 23, verse 21. We are not in control. Ephesians chapter 3, verse 16. Inotaridza kuti hatina simba, hatitombozivi kuti next minute ichavei. Yazvinoti kutoronga zvamangwana kuti tikatobva kuno, samoti toenda kuMorecambe Beach uko naMother General tivaratidza England zvayakaita. But we don't even know what's going to be like the next minute. Those are COVID, but we are not in control. It is chill. COVID yakatidzidzisa kubvunza kuti muri vanganiko? Who are we really? Yakavabata vachena, vapfupi, vatema, ma-Asians. Every day in news was horrible. Let me remind you. When he became a priest, 40. Okay, 15 coffee. Msandudza coffee. When he became a priest 40 years ago, Father Mario Carminati knew he'd be dealing with death, but not on this scale. Now clusters of coffins arrive every day, with his parishioners laid on the marble floor of St. Joseph's Church in the town of Seriate in northern Italy. When enough have accumulated, he and other priests give them a hasty blessing before a forklift loads them onto army trucks for the trip to the cemetery. Ho detto che le vale. Non sapevano più dove mettere. The saddest thing is that these dead were put so naked, so alone. They were people who died without anyone who could hear or see them, without the possibility to talk to their loved ones, without anyone who could comfort them. Vedesse, potesse parlare con loro, nessuno ti potesse dare una carezza. The town is in the northern region of Lombardy, which has borne the brunt of Italy's contagion. More than 10,000 people in the country have died so far, by far the highest toll of any country in the world. Carminati decided to open St. Joseph's Church so that coronavirus victims do not have to stay in a warehouse before burial. In just a few days, 90 coffins had been inside the church. 45 had already been taken away, and another 45 were taken on Saturday. Portiamo la casa del Signore. We leave them here in the house of the Lord, so God and we can look after them. With funerals forbidden nationwide, these ministers are also offering blessings at a dignified temporary place of rest before a convoy of military trucks takes Seriate's coronavirus victims on their final journey through the town's silent streets.
tiri pano nhasi pamunamato mukuru wekirike unonzi retreat. Makorokoto kuti magona kutora yeweekend yo ino kuuya kuzobata panoraramisa. Zvanzi baba murungu nezuro zvakakosha zvemweya zvinochengeterwa muhari dzevhu. Maita henyu. Tauya kuzoratidzana pachedu kuti hatizi chinhu pamberi paMwari. Tiri ivhu. Kana muchiona zvakadai zvakaitika, hakusi kunyepa, takazviona tese zvakaitika zvechokwadi. Hapanazve chinotadzisa kuti zvizoitika. Tikaramba takasindimarira mukutadza. Inoshaya basa nguva iyo ino yatinoungana year after year, kana tisingapinde mukati memwoyo yedu kuzotaura nemwoyo yedu kuti Mwari ndini ani. Zvinoshaya zvazvinoreva. Ndakamutunga ndicharamba ndichikukotai. Nezuro makataura nezvekuti those who have come here and go back are the most dangerous ones. When you pray and pray and pray and nothing happens, you become toxic when you go back. Iwe, haisi mosha yasara waroda kunopa toxicity. Manamatiro. Utorevesa chaiko. Ndatarisa hangu. Ndisiri kukupai mhaka. Amani kubaba musina kuona. Nachero nendane mva ndisina kuona iwo. Asiwozve zvokwadi kuti kana tatauya pano nokubvunzana zvikwereti. Tauya pano kuzosarudza Mwari watinoda. Can somebody read for me Joshua 24 verse 15 nechishona? I'm sorry, andina ndevere. Antimuzotiverengerawo nechindevere vari kupikwa ndikuyeti. Where are you? Where are you? Joshua 4 verse 15. Okay, somebody read in Ndebele and the other one in Shona. Azve chirugwizvo zvimero iko kubasa muswemani. Kana ini musingadi kunamata tenzi. Sumukai mukuzoma zvitani mwoyo wose. Toda kuti zvive pasi pemwoyo yedu kana tutaura nezvedenga. Hazvinyadzise. Verse 15. Kana ini musingadi kunamata tenzi, chisarudzai nhasi uno wamunoda kunamata. Pana vana Mwari vainamatwa namadzibaba enyu kumhiri kwerwizi, kana vaMwari vavaAmori vemunyika ino yamugere, asi ini nemhuri yangu tichanamata tenzi. Azvita indevere please. Mandevere muripi. Ngakho-ke ngesabani inkosi likhonze ngobuqotho langeqiniso, lisuse okunkulunkulu okhokho benu abakhonza ngaphetsheya komfula iYufrate labaseGibhithe likhonze inkosi. Ngiyabonga. Musoro wangu wanga uchiti ini nemhuri yangu tichanamata tenzi. Tasvika panhongonya yenyaya yangu. Inoti the Catholic Church post-pandemic. Ndinoda kuti titare tose kana tine mabhaibheri panoti ini nemhuri yangu tasarudza tenzi. Ini nemhuri yangu tasarudza tenzi. Ndiyena ndizikuti ndoti chivanoza kuva chatari. Joshua anoti nechirungu. But if serving God is undesirable to you, but if serving God is
undesirable to you, chisarudzai mwari wamunoda. Kana zvakwai uyu zvisingaite, chisarudzai wamunoda. What a choice, a very difficult one. Can you ask yourself, unaye here mwari waunoziva waungade kuti useve besides the God that you know that we are serving all together today? Hello? Munaye here mwari wamungati uyu ndiye mwari akandiyambudza paCovid? Ndiye iwe watikutaura nezvake nhasi. But if this one is undesirable for you, chisarudza mumwe. Joshua anoti nokuti inini nemhuri yangu tasarudza Tenzi. Vana mai, vana baba, vakoma nevanin'ina. Nyaya iri pano inorwadza kutaura nezvayo, especially kana tangoti nemhuri yangu tasarudza Tenzi, nokuti hazvisi easy to take an adult to what you believe yourself. Nezuro kwakataurwa zvenyaya yekuti inheritage chitendero ichi. Pakataurwa nyaya yekuti kuchitambidza kune vari kumashure kwedu. Ndaona vana vari pakati pedu. Well done to those families. Handichataura hangu kuti mashaya child care, ndoda kufunga kuti inini mauya nemwoyo wose. Ndoda kufunga kuti mangofunga kuti weekend ino inini nemhuri yangu tasarudza Tenzi. Ndo zvandiri kufunga. Zvezvizhindisiya zvakadaro. Zvakaoma munyika ino kuti utore mwana wako uende kuchechi yeRoma. Zvataurwa naFadha Mugara, old fashioned. Ndoda dzechirungu and with your spirit, my goodness me, dead, kufa. Zvikatova kumusha zviri nani, ngarumbidzwe, Mwari ngarumbidzwe, Mwari ngarumbidzwe. Vachitonzwawo sound yengoma zviri nani, yandopinda pangu. Ndoti when is it gonna be God viewing? Zvoita ngori panhamo. Saka tinozviziva challenge yatinayo yekuuya nemhuri dzedu kuti dzisarudze Mwari. But what have you done? What is the very little thing that we've done for your family, for your children, kuti vafungewo nezvechitendero chako? Unokasira kuita give in to their wishes. You give up too quickly. Unochanganeta navweni. Oh, but mom is so boring. You know, there are no children in this church. I better go to this, blah, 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 you know, mabumbu mawaya. And then in your mind you say, Jitori nana atoenda kuna Mwari koko. Do you even know the teachings there? Kana akuya kumba akubudza kuti ari musikana ndoda kuroora musikana mubvunza kuti zvabvepi. Do you know the teachings where they are going? What have we done to keep this faith yatatasarudza nhasi? Zvinorwadza handisi kuti zviri easy. Ukabvunza kuti what? Unoshaya kuti what? It's okay, baby, it's okay. What do you want? Nokuti zvinorwadza kune baba makatoneta zvemabasa kwenyu. Mupuwa pressure yekuti muchande muchechi, moti chivata, mosumudza motikari yenyu moenda kukuniswa moita musara pangona komana kodzoka. After that, if you prepare breakfast, baby, what about their faith? Inini nemhuri yangu tasarudza Tenzi kuti hasha dzaMwari dzisadzoke tiri pamwepo nemhuri. It is now post-COVID. I really liked when it was said that with so much potence, comfortable, kuona screen, semisa, kuisa roko kudai so, TV, asimisa iri parish. We are post-COVID, and let us reflect and say, what is our faith like post-COVID? Can we pick back our faith? Akusi COVID. And in the Bible, 155 times it says, do not fear. Do not be afraid, yes. Ngatikumbirei Mwari kuzosarudza chatinoda. Saka tichitenda kuburitswa kwatakaita muCovid. Mapuwa zvimapasuro nana sister zvisumudzei tione. Kana mona zvotinotenda Mwari, kana pane varasa panze, vana sister vanenge vachine ma-extras kumasure. Kana pane vazorasa panze, piwai. In your silence, thank you so much.
nevapikiri vasarudzwi vaMwari. Ini ndinomubatwa kupa vanhu homework. Ndafara chaizvo pana mwana akataura nawo kuLeicester vandiratidza homework yavo yegore rapera ndikati what? Thank goodness. Kana muchiziva kuti homework yekwamwari inoitwa. Tinotenda Mwari. Mwoyo wamakabata mwoyo waJesu. Tinoda kusarudza chatinoda. Tinoda kuti Mwari weye, vana vangu, munoziva simba handisisina. Kana patinotaura hatinzwisisane because of generational gap. Kana even cultural differences. Munofunga kuti maZimbabweans vana havasi maZimbabweans vana vaya. Manzwa. Don't force them and say, remember you are Zimbabweans, they are not. Pavanoswera 24/7 is British. Most of mixed British, Asian, Jamaican. So musanganiswa vana vedu. Ndopavanoswera is true, I'm not lying. There's multiple identities and we don't know where to pick them. Saka toda kuti Mwari we vana vangu. Kana muchida kusarudza nhasi kudzokera kumba kunoti vana venyu vafambe nemi. Ndozvamuchazonyora kana ndazotinyorai mumwoyo waJesu. Imi kana musingade kunyora chinhu regerai kunyora because Jesu hanyeperwe. You hold you accountable. Handisi kutyisidzira is true. Vamugara ndikunyepa. Vamugara ndikunyepa. Mwari weye vana vangu ava ndauya navo paretreat 2023. Ini kutaura navo handichagoni, asi imi muri Mwari asingakundikane. Ndasarudza kuti imi Mwari mutaure nevana vangu. Handidi kuti vagamuchire zvipo zveufeve, handibodi baba, handidi. Handidi kuti vapore nezveufeve, handibodi baba, handidi. Kana vari vakatikanganisira, vandakabatirira zvokuti kana ndikanzwa nezita ravo ndinonzwa muviri wangu wose ropa richipfachuka nehasha. Mwari weye, ndauya kuzosarudza kuvasiya. Mwari weye, ndauya kuzoita let go, handidi kumutsa hasha dzenyu pamusana pokuramba ndakabatirira vanhu vakatikanganisira. Kuregera vanhu ava vachisa postcode yavo mumusoro wako. Kuisa postcode yavo mumusoro mako, kugara musoro mako. Renting in your mind for free. Vasingabhadhare rent. Vachikutarisa kunamata. Let go. Tinomutsa hasha dzaMwari. Kirike rangu Mwari weye. Kirike rangu Mwari weye. Ndinoda kurifira. Ndichariitira dakara simba rapera mukufa. Ndicharidzivirira parinotukwa. Handidi kutuka vasarudzi vaMwari. Iyo mikwimba nevasikana zvibhamu zvaKristu vamuri kuona vakakutenderedzai. Ndokudhunya chokwadi kuti upenyu hwose kusiya mai nababa kuzogara mukirike irori zviri zvemanga-manga. Kwete, hazvidaro. Galatians chapter 6, verses 6 to 10. Inoti, do not be deceived. Musazvinyengedze. God cannot be mocked. Munhu anokohwa chaakadyara. Regera marujata muromo wako kuswedera kutuka Kristu kuburikidza nevasarudzwi ivavo. Unonozvipindura padare raPirato. Kurwadza kupikira muzviziva imi. Kupikira? Kupika. Sakundinzi kupikira. Kupika. Kunorwadza. Kupika jere. No mwana no murume no wati. Ibe mukandesa mukati ndikashaya kuti munjangu chisina zizo.
zvose. Wayu marujata kuswera 24/7 uchitukwa vasarudzi vaMwari. Zvibvunze marujata. Nonozvipindura. Unodzosa hasha dzaMwari. Painenge youya yapora ichanzi COVID, ichanzi Covid. Udzari pedyo newe kuti uchati kuvadzisa neGovid ukatuka vasarudzi vaMwari. Kubasa kwangu Mwari wewe. Kubasa kwangu Mwari wewe. Ndinoda kuriita nemazvo, zvichirwadza zvichidaro, nokuti ndinoziva kuti ndokatipenga kangu kekuitira ini. Handidi kubira Mwari kunyepa off sick, iwe usiri, uchida kujingirisa, uchida kune imwe interview. Mwari aone, anoona. Zvandiri kureva handisi kuti hazvirwadze, zvinorwadza. Ndezvechipiyaniso zvinorwadza, zvinofanira kurwadza. Zvikasarwadza hazvisi zvaKristu. Ukaona zvichitsunya zvichirwadza kubasa ikoko, kuzviita nemwoyo wose. What is to work is to pray. Nechii nechilateni baba mudongo toti chizviya nechiye kwenyu kuseminari. To work is to pray. Mandishainisa mboti. Mozovafunza kana retreat yapera. Ndiri kuti ini sarudzai Mwari wamunoda. Ndiri kuedza kuti tsvage chatinosarudza. Munhu usazoti ini mwana handina. Pamwoyo waJesu hapana chandogona kunyora nokuti mwana handina. Nyora nezvebasa rako. Ini basa racho handina, ndichangosvika munyika muno. Aiwa, nyora nezvekirike rako. Ini kuchechi kwachona ndichangobhabhatidzwa. Nyora nezvemhuri yako, kuponerera dzandataura dziya. Mwashira chekunyora mwoyo waJesu. Toda kunyora Mwari panguva ino. Tataura zvakawandisa. Kuti Mwari wee, pane zvandinoda kusarudza. Tichatora chinguva takanyarara. Uchinyora zvaunoda kunyora. Zvaunenge wanyora izvo usanyore zvinorema. Nyora zvinoenderana nesimba rako. Nokuti kana tozodzoka paretreat inouya, kana vana vamudereri vakasandishedza gore rinouya, ndichavaforsa by force by ginya kuti ndidzoke pano kuzokolekta homework dzangu. Saka ndikuti homework yenyu iyoyo yamuchanyora, revesai. Hazvisi zvedambe, ndezvedenga. Nyora chamunokwanisa. Tanyora kudaro pamuchazoenda kwamuchazoenda. Chibatanidzai zvanga zvitaurwa nababa mudungwe nezuro. Batanidzai zvataurwa nababa mugara. Zvese zviuye pamwe chete. Muti saka chii chandingaita kunyorovesa mwoyo waMwari kuti ndisamutse hasha dzaMwari. Ndo zvandatsidza izvi. Muchikumbira girasi yamuti Mwari. Ndochidzokerazve kumba kuya. Zvazvinoita ini ukabva kuretreat, handino zvazvinongoita. Unongwana zvakangokumirira so. Kuti zvagonyanyodiko, hazvaimboitika kumashure kwese uko. Kungonopaka motikari unosangana nezvaunosangana nazvo kuti asi Mwari soka maitiro nyasi right. Unosangana nazvo nemhaka yenyu nokuti muri kuda kuita nhamo kuswedera pedyo naKristu. Satani akasi kufara. Muchingosvika messages amuchatambira. How was it by the way this year? Pane vasaraka by the way, don't forget. Vakamira kubvunzai kuti zvanzi chii. Apa uchimwa mabank beds and the food was so poor and you know the speakers and atai panoraramisa munodzosa hasha dzaMwari. Mana isi tu chete atinorara pano kudzokera kumba kwedu tonosangana naKristu kumatherapeutic beds edu anobhama tichikanda tarara. Hatiti atitore nguva tinyarare tinyore sarudzo yedu. It's
Ngakudziwe Baba nomwanakomana namweya Musante. Tinoenda kunonyarara nokunamata nokutenda Mwari muzita raBaba nomwanakomana